Vabereki, ndapota chengetedzai vana venyu. Nyika yamera mazino anoparadza. Iwewo semubereki unogona kufunga kuti mwana wangu ndinaye, uchimuona ari mumba mako, asi mwoyo wake nepfungwa dzake zvakaenda kudhara nezvikara zvepasocial media. Social media mudziyo wakanaka, asi panguva imwe cheteyo uri very dangerous. Inini social media ndoifananidza nezvakaita machemicals kana kuti mishonga inoshandiswa mukurima. Pane mishonga inoshandiswa pakuspraya donje. Ukasashandisa mishonga iwoyo haukwanisi kuona guhu rakanaka, asi munhu akaugadzira anoziva kuti uri dangerous, zvekuti ukaenda kunoutenga kufamasi kakawanda kacho type yemishonga iri serious haitotengeswi pasina tsamba inoratidza kuti unorima donje, ende haitotengeserwi maunda age, ende akasatonzwisisa character yako haatokutengeseri mushonga iwoyo. Mushonga iwo uri dangerous, asi at the same time haukwanisi kuwana guhu pasina mushonga iwoyo. Ndizvo zvakaita social media. Handiti vabereki pakukura munotaura kuti pane nyaya dzamusikadi kuti dzinzwikwe nevana kana kuti dzisingafaniri kutaurwa pane vanhu, zvekuti unogona kutotsiura munhu kuti iwe zvauri kutaura hausi kuona here kuti pane vana. Asi chiri kuita social media iri kutora nyaya idzodzo yodzisa direct munzeve dzevana, straightforward and undiluted. Isusu tichikura vabereki vaichengetedza mashoko zvokuti pane nyaya dzanga dzisingafaniri kuzikanwa nevana. Waizotodziziva chete kana wakura wakuenda kuchara kwaunorayirwa nezveupenyu, kana ari musikana akuda kuroorwa. Ende paanenge achitotsanangurirwa kanenge katorike kutotanga kuziva zvinhu izvozvo. Asi social media iri kuisa mashoko asina kukodzera kunzwikwa nemamwe mazera. Iri kubvisa mimweni midhuri, iri kubvisa mamweni mawalls aivhara information kare kuti isasvika kuvanhu. Kudhara kuti uzive zvinoitwa mubhawa ndokunga waenda mubhawa, asi izvezvi unogona kuziva zvinoitwa mubhawa, unogona kuziva zviri kuitwa kumatouchline uri kumba kwako online pasocial media. Chinoitika pasocial media ndechekuti pane mabenzi, pane vanhu vane mwoyo yakaoma, ende pane vanhu vane mwoyo yakaipa, asi vachigona kutaura ndo pane problem pekuti vanotaura mashoko anotapira. Video yake ye5 minutes inogona kudzima zvakanaka zvawakadzidzisa mwana wako, achisima zvake iye zvinochinja pfungwa dzemwana wako. Ndozviziva hangu kuti vechidiki vakawanda vachandiwenga nezvandakuda kutaura, asi pane trick yandakuda kumbokupa kana uchida kumboongorora kuti mwana wangu haufa, ari kuumba pfungwa dzemwana wangu ndiani. Asi zvinhu izvi kana uine BP ndapota usaita hako. Kana unzoti une dambudziko reBP ndapota gara watambira kure nefoni yemwana wako. Ukatora foni yemwana wako ari under 18 uri pane internet pane data wovhura application 1, ngatimbotanga neapplication 1 yakareruka TikTok, zvakawanda tinozotaura edu mumavidhio anotevera. Wovhura TikTok, wovhura profile, every TikTok account ine account handiti, wovhura paprofile pake wotarisa masaved videos nemalike videos. TikTok inoseva every video yaunenge wakalaika. Womboscrolla pamalike videos mwana wako akagara paside uchimubvunza kuti ko zvawailaika video iri nekufollowa channel iyi wanga wanakirwa nei ende chii chawanga wada pavidhio iri, especially maaccount evakomana. Munonakirwa. Rega ndimbokuonesai kuti social media iri kukanganisa sei pfungwa dzevanhu zvishoma nezvishoma ende chinyararire. Rega nditange nekusaidhi revasikana ndozotaurawo saidhi revakomana. Mukatarisa pasocial media mazuva ano kune machanel ari kuinterviewa mahure kana kuti pfambi. Chiri kuitika ndechekuti vakawanda vacho vari kubudisa chipfambi sechinhu chisina kana kumboipa. Munhu anotaura basa raanoita, mari yaanowana nevarume vanorara navo pazuva. Achiri kuda ndechekuti vasikana vakawanda vakuzvitevedzera, akutokakuleta kuti ndakaita izvi ndokwanisa kutoona mari yakati. Akutoona zvokunga kuswera kumusika kana kuti kuruka vanhu musoro zvisisina kana nebasa. The next thing akutosecha pasocial media, akutotsvaga matouchline ari kure nekumba kwavo, akutotanga kuita zvemahookups. Kusaidhi revakomana ndokwandakaona kumweni kune nyaya ende kuri kutoita dambudziko chairo, nekuti inini ndinoshanda nevakomana kubasa kwangu kwandoita zvekapendiri uku. Vanhu vakawanda vandoshanda navo vandakaemploya vakomana ende vakawanda vacho havasati varoora. Pane musiyano wandiri kuona pamafungiro evakomana vemazuva ano nevakomana vatakakura navo. Noti vapano vakawanda ndichivabvunza, iwe kosei usiri kuroora, uri kushanda wani, uri kuora wani. Vapano vakawanda vatone pfungwa dzokuti mudhara
inini pasina mhandara handirore, hanzi no virgin no marriage. Ende akatoona kuti vapfana vakawanda vatoita made up their mind ende vari tofungirirana kuti pasina mhandara hapana chikonzero chekurorera. Chiri kuvapa pfungwa idzodzo chii? Isocial media. Vakawanda venyu imimi, especially vabereki vechikuru, hamuzivi chinhu chinonzi prenup. Asi ndasangana vapfana vakawanda varitaura kuti inini handisi kuzorora munhu pasina prenup. Especially vapfana vakaita mukana wekuti akaunganidza maassets, akashanda akaunganidza zvinhu zvake, akatenga stand, akatenga imba yake. Vapfana vakawanda kuti inini handisi kuzorora pasina kusaina prenup. Zviri kubva kupi? Pane nyaya dzana Kante, pane nyaya dzana Akimu, maplayer ebhora, zviri kuitika nemamarriage avo uye zviri kutaurika pamusoro pezvazvo. Zvakuita kuti vapfana vakawanda vakaunganidza maassets vanotaura kuti inini handirori pasina chinhu chinonzi prenup. Izvozvo zviri kuuya nesocial media. Kare zvanga zvisiko. Mati mambosangana here nechannel inotaura kuti Mwari haako, kana kuti channel inotaura kuti Jesu hachisi chinhu. Ende vanhu vavo vanotsanangura zvokuti the best way yekutosevha mwoyo wako nepfungwa dzako kusatoteerera channel iyoyo. Imagine mwana wako kana achiteera zvinhu zvakadaro, munosara muenda naye kuchechi, akutoona kunga kunamata kusina kana basa, akutoona kunga zvotaura mufundisi zvenhando. Paanozongokura kubva pamba, mwana otopanduka. Kozotiwo vanoshora marriage zvelevel repamusoro, ende anenge achitotsanangura. Ende zvinotaura zvese zvika izvi, ukavabvunza especially vapfana vari kuti handirori mhandara, kana kuti vari kuti inini ndoda prenup kuti ndirore munhu, ukavabvunza anokutaura zvikonzero zvine musoro, unotoshaya kuti womubatsira sei kana kuti womudzora sei. Anonga aine mamwe mareason nemamwe mafacts ekuti wega unogumirwa, unomusiya akadaro. Zviri kubva pasocial media, zviri kubva pavanhu vanotsanangura ende vanosima mapfungiro avo muvana vevanhu. Saka toita sei sevabereki? Solution ndeipi? Nekuti kunyima mwana foni haisi tombori solution. Nokuti social media pane zvimwe zvayakanakirawo zvaunoda kushandisa. Mazuva ano communication chaicho tinoshandisa social media, tinoshandisa ana WhatsApp. Asi chaakudiwa ndechekuti kurumidza kusecure mwoyo wemwana wako, kunonzi kusafeguarda kwaikwai. Tanga iwewe kudzidzisa mwana wako dzidziso dzakakosha nezveupenyu. Nekuti ukatangirwa nesocial media, first information iri very dangerous, ende munhu ari very easy kubelieve information yaatanga kunzwa. Saka iwewe ukanonoka zvekuti social media ndio inokutangira kudzidzisa mwana wako nezvezvimwe zvinhu, paunoda kuzomudzidzisa iwewe, iye anonga atova nemaopinions ake kudhara. Chiri kuti vabereki vakwana ndechekuti murungobatikanyira pakutsvaga mari. Busy nekutsvaga mari, time yekumboswerawo nevana venyu muchitaura navo muchivarera hapana kana time iyoyo. Vanhu vari pasocial media ndo vari kutowana time yekutoswera uye kutandara nevana venyu. Chinoitika ndechekuti mashoko anotaurwa kakawanda ndo ane power. Iwo semubereki kana uchigara uchiswera nemwana wako uchitaura naye uchimudzidzisa kakawanda, mashoko iwawo anogara muhana make. Asi kana social media iriyo iri kuisa mashoko akawanda mupfungwa dzemwana wako, mashoko iwawo ndo achaita power, ine ndo achaita meaning kuupenyu hwake. Chechi 2, vabereki, ivaiwo vanhu vakasununguka, ivaiwo vanhu vari approachable. Mwana ngaasununguke kubvunza zvinhu zvakaoma, mibvunzo inomunetsa kana kuti zvinhu zvaasiri kunzwisisa. Paanouya achikubvunza, unokurumidza kuona mafungiro ake. Ende kana uchitaura naye kakawanda kachoka, zviri easy kuti apote achirasika, achitaura zvimwe zvinhu zvokuti unoona kuti pfungwa dzemwana wangu dzakawandira side rakati. Unokurumidza kumugadzirisa, unokurumidza kumudzora, unokurumidza kumubatsira kana kuti kutsvaga munhu anomubatsira. Iwo uri busy kufiririra kuendesa mwana wako kuchikoro, uri kumubhadharira zvese, uri kumutengera zvese, asi pasocial media ari kufollowa munhu arikutaura kuti chikoro hachina kana basa, tiri kungoita mari, mazuva ano upenyu hwavo hwekuhasula. Education haisisiriyo the only key to success. Unofunga kuti mwana wako achaita serious nechikoro here? Achatanga kupindwa nepfungwa dzakadhakwa nezvechikoro zvacho, haazombozvikoshesi. Uri busy kutarisira muroora kana kuti kutarisira mukwasha. Mwana wako ari kufollowa munhu anotaura zvokuti marriage hazvina kana basa, chinhu chisina kana basa, chekudhara ndezvechinyakare, zvekuroora zvaizvai. Saka zvekupa mwana freedom nefoni uchimuti anoita zvaanoda uchiti rudo, unogona kuona kunga rudo asi unenge uchimukwadza. Kutaura chokwadi pane mamwe masocial media platforms asikatomboiti kuti mwana ari pasi pe18 avhure account iyoyo. Monita mwana wako, oshandisawo masocial media platforms ari reasonable, asaenda kuri deep, asatambira kunonyudza.
endawo kuvakomana veIT vaise marestriction, mawebsite access, vavhare vharo zvimwe zvinhu zvinogona kukanganisa mwana wako. Asi chakakosha uye chinobatsira, dzidzisa mwana wako agone kusiyanisa zvakanaka nezvakaipa, agone kukurumidza kusema paanosangana nemavhidhiyo anotaura zvinhu zvisina basa pasocial media. Dzidzisa mwoyo womwana wako ude zvakanaka uye asakurumidza kana kuti asafarira kutandadzwa nezvinhu zvakasviba zvisina zvazvinobatsira. Ukadaro unogona kubatsirikana. Kutaura chokwadi, nyika yaipa.